Idari tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tipa tapinda mamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini confession yangu yakamira sekudai so. Mukomana inini ndakapfurirwawo nahama inini. Zvinhu izvi pazvakaitika ndainge ndichiri kuma 10-11 years I think so. Saka zvimwe zvacho ndava kuita ndichikanganwa, but zvandichiri kurangarira ndezvekuti mai inini vakandipfurira vakabva vanditi, iwo mama vako vane utsinye, unombozviziva here kuti mama vako vane utsinye? Ndikabva ndati handiti munongoziva kuti hakuna mwana anofarira kurohwa nemubereki wake, like uchikura paya unenge usati wava kunyatsokunzwisisa kuti chii chinoitika muupenyu. Saka mainini ava vainge vari munengena waamai vangu, saka vaiti paya kana ndikanzi namama ndinenge ndaita musikanzwa ndofanira kuti ndinge ndichienda kunotanira shamu yekuti vange vachizondirova, vaiti paya kana mama vavo ndirova vobva vatanga kuti musadaro mwana kani musadaro mwana. Then ndaizoti paya kana ndarohwa vaibva vazonditevera dzimwe nguva ndinenge ndakagara kuseri kwemba, vobva vatanga kundipfurira vachinditi amai vako ivo vane utsinye zvisingaiti, but kana ndikangoroorwa mwanangu ndichakutora. Maybe havasi amai vako, maybe vatori stepmother vako, because hakuna mubereki angarova mwana wake zvelevel rakadai so. Saka ndakabva ndachizotanga kuvenga amai vangu. Dzimwe nguva ndaingotanga kungochema so ndichiti zvai zvandoudzwa naamai inini chinenge chokwadi. Ava handifunge kuti ndiamai vangu, vanenge vakatongobvisawo amai vangu pamurume wavo ndokubva vatotanga kutogara nadhidhi vangu. Saka ndainge ndava nebitterness towards my mother. So amai inini vakazoti varohorwa vakangoitawo zvekutizira, then vakangomitiswawo muarea imomo matainge tichigara because tainge tichirojawo muHarare. Then mai inini vainge voti pano nepapo vobva vauya vobva vanditora. Ndaiti kana ndasvika kumba kwavo she would spoil me, vobva vanditi dya zvose zvaunoda, ita zvaunoda, zvezvekungondispoila. Saka ndainge ndofarira amai inini ndichitoti maybe mai inini ndo biological mother, my real biological mother, and mama vangu she was not my biological mother. Saka ipapo pandakazozviita zvinhu izvi, I think ipapo pandainge ndava kuma 10-11 years ndo pazvakazoitika. Nerimwe zuva ndakatumwa namama ndikabva ndanzi enda unotenga chingwa. Saka semwana ainge agara atova stubborn, ndakatobuda pamba paya. Pandakabuda pamba mukomana she ndipo apo pandakabva ndanotenga half bread. Then ndakati ndatenga half bread pakuzonodzoka, then ndikabva ndachizotanga kudya chingwa chaicha. Ndakatanga ndichingoita chekunyobvorera kure zviya ndichiita maslices ekurumirira so that vanhu vasazozviona kuti ndo zvainge zvaitika. Saka ndakangoti ndichikosvika pamba amai vakabva vazozviona kuti ndo zvainge zvaitika. Amai vangu vairova mazvinzwa, amai vakabva vatanga kundirova, vakandirova zvisingaiti. Then ndakati ndapedza kurohwa paya ndobva ndatiza ndikabva ndaenda ndichichema kumba kwaamai inini. Ndichitosvika kwaya ndina kuvaudza chokwadi kuti amai vainge vandituma kunotenga chingwa, then ndikabva ndazofamba ndichidya chingwa cheya. Saka ivo amai inini vakabva vati unoda here kuti mama vako vange vachifa? Saka pavakati unoda here kuti mama vako vange vachifa, ndakabva ndati ndoda kuti mama vafe because vane utsinye, mwana waSatani. Vakabva vanditi kana ndikakupa mushonga unokwanisa here kuenda kunovaisira muchikafu chavo? Ndakabva ramba ndakati zii, ndikati mushonga kukana ndikazosungwa. Then ivo vakabva vanditi kana umbosungwe uri mwana mudiki unongoenda wobva wanovaisira mushonga wobva wauya kunoko. Ndikabva ndati manje mushonga wacho ndinowana kupi? Handina kana mari kaine mari yekuti ndikatenga mushonga wekuvaisira muchikafu. Vakabva vati ivo vainge vachazotenga mushonga wacho. So mukomana she vakabva vazondipa mushonga uyu ndakagara nawo, handiziva kuti kwemazuva mangani, but ndakangogara nawo. Wainge uri mumba, wainge uri mushonga wemakonzo. Then nerimwe zuva amai vangu futi vakandirova, vakati vandirova kudaro ndopandakabva ndati nhasi ndikuda kuvakaurisa.
saka amai vangu vaiva nechimwe chigubhu chavo chavaiwanzokuisira mvura yavo yekunwa. Ndo mandakabva ndazonoisa mushonga wewe. Ndakangonoisa mushonga wewe ndokubva ndatongobuda panze ndikabva ndanorasa umwe mushonga wewe wainge wasara uri muchiplastic bag. Saka amai vangu vakabva varamba vachingondipopotera vachindituka, ndipo pandakabva ndazotisa pamba ndokubva ndamboenda ndikanogara kwaamai nini. Then ndakazotonzwa time zvava kunzi amai vangu vainge vatoendeswa kuchipatara. Amai vangu vakazoshayika mukoma. Amai zvinongonzi ivo vakacommita suicide because at the same time baba vainge vava negirlfriend yavainge vava kudanana nayo. Saka zvakangonzi amai vangu zvainge zvakavarwadza ndokubva vacommita suicide. Saka ndiyo confession yangu iyo yandiinayo mukoma. Like mukukura kwangu zvinhu izvi ndakambozvikanganwa when I was still growing up, but now that ndakura manje zvava kutanga kudzoka futi kwandiri. But dai kwanga kuri kunzi amai nini dai vanga vachiri vapenyu, ndaida kumbogara navo pasi ndichiti asi amai nini, why is it makandituma kuita zvinhu zvakadaro nezera rangu? Why makandimanipulata kudaro kuti ndinge ndichiuraya mubereki wangu? Iko zvino zvindakura, dzimwe nguva mumarriage mangu ndinosangana nemaproblems. Ndo apo pandinotanga kuona kuti chinhu chinonzi mubereki akakosha. But when I look at the life that I am living, dzimwe nguva ndinokwanisa kungotukwa nemurume so for no reason at all, ende wekuchemera handitomborina because amai vangu ivo vainge vakangozvarwa vari ivo nemunin'ina wavo in the family, the rest they were just boys. Saka pane pamwe pandinonzwa kuti upenyu iko zvinozvi wandiremera, but mukoma Nashi wekuti ndingachema naye handitomborina. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo, ndokutotanga kutozvitaurawo zvinhu izvi. All my life I have been keeping it as a secret. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatizame kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvakangoma hazvo Vedway. Strange things indeed they do happen in this world. Sure kupfurira mwana kumanipulata mwana zvakangoma hazvo Vedway. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndakauraya amai vangu, ndakapfurirwa naamai nini munin'ina wavo. Rekedza iti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu, so inini kuti ndinge ndichizotozvizivawo kuti vamwene vangu vanoroya. It was a couple of days ago. Mukoma, what I heard on the call zvinhu zvokuti zvakandishamisa. Saka murume wangu aifungidzira kuti ndainge nditori busy ndichiwacha zvangu ndiri panze. Saka ndakazongonzwa ingori munhu ari mutoilet. My instincts were like munhu uyu ari kutaura nehore rake. Ndo pandakabva ndapinda mumba ndokubva ndaenda ndikabva ndanomira padhuze nepadoor. What I heard, I never thought I would hear things like that. Ndakamunzwa achitaura naamai vake as in ainge achitoudza amai vake kuti munhu ngaafe zvenyu mama, kana maitokwanisa dai matokwanisa kutotumidzira iri mheni. So ndakangoti maybe pane munhu amubowa, but ndakaramba ndakamira paipa yamukoma. Like the conversation was really scary. Akatotanga kutotaura nyaya dzevamwe vanhu vandinotoziva vakatofa kumaraini ekwavo, achitoti sezvamakaita pana nhingi ndo mafiro anofanira kuti ange achizoita. Munhu iye anofanira kufa rufu runorwadza. Then ndakabva ndati munhu ndikufanira kuti ndike ndichimubvunza chete. Ndakabva ndazomirira kusvika achizodropa call. Akazoti abuda ndokubva atovhunduka because akandiona ndakamira padoo. Ndikati ndanzwa kanyaya dzose dzamanga muchitaura namama, ko manga muchitaura nyaya dzei? Akabva amboti hapana, it was just a mother and a son discussion. Ndikabva ndati madiscussions akaita sei ekuti munenge uchitaura zvekurovesa vanhu nemheni, makuva, kunotora chiko pamakuva. Saka akabva azoti alright ndichazokuudza. Mukomana takaenda tikanogara pasi ndobva amboramba ari zii kwenguva yakati rebei. Ino hana yangu yainge yongorova kuzonosvika achizonditi mukadzi wangu, nyaya iripo ndeyekuti inini amai vangu vanoroya, vamwene vako muroi. Saka izvi zvinhu takazviziva kubva tichiri vana vadiki.
kuti amai vedu ndo zvavanoita. Saka ndikabva ndati saka munhu wauri kuda kuurayisa uyo ndiani? Mukomana chimufunge zvenyu, munhu ari pahard target pane umwe murume uyo wekuchechi. Saka vakambonetsana, pane madhiri mamwe avakamboita vari vose, ndokubva vaita sekunge vavharana mari. Saka vakabva vanetsana, ndokubva nyaya dzacho dzazopindirwawo nevakuru vechechi, zvinhu zvikabva zvazoita sekunge zvainge zvagadziriswa. But still mukomanashi, murume wangu aigara achingoti kana akataura nezvake murume uyu wekuchechi wanyatsokuona kuti kana kwainge kuri kunzi aikwanisa kana kutomutsvakira munhu uyu matsotsi kana kuti vanhu vanomuuraya aikwanisa kuzviita. So mukomanashi akabva azondeti iye ari kuronga kuti maybe gore rino richinopera murume uyu paari kuenda kumba anzi ari kufanira kuti ange achizoita accident ariko kumusha ikoko, kana kuti ava munzira paya paanenge odzoka achibva kuno kuSouth Africa anofanira kuti ange achizoita accident achizofa. Ndikabva ndati komeni yamanga muchitaura nezvayo? Akabva anditi hongu mava nemheni. Saka akabva andirangaridza akabva ati umuchiri kurangarira here kuti amai vanoti pose patinoenda kumba vanototi vange vachitibikira nhopi vachitimanikidzira kuti tinge tichizodya nhopi iya yavanenge vabika. Ndikabva ndati iye akabva anditi hanzi hari iyoyo yavanoshandisa vachitibikira nhopi, hanzi ndo yavanoshandisa zvekare pakunogadzira kwavanenge vachiita mheni nekuzotumidzira mheni yacho iyoyo kune munhu wavanenge vachida kurovesa nemheni. Saka mukomanashi ndo zvandakanzwawo murume wangu achitaura, uye zvekare that is what he confessed to me. Zvino mukoma, mubvunzo wangu iwo unoti ndoita sei? Ndotsvaka mumwe munhu wekuudza here, munhu wekuziva, because iye ari kutoti munhu uyu anofanira kufa nekuti akamuvhara pamabusiness deals avakaita. Saka handizivi kuti ndoramba ndakanyarara here apa ndichitoziva kuti this person is going to die, akangoenda kumusha chete hanzi haasi kuzodzoka kunoku kuSouth Africa. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura nawo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we hanzi munhu ngarohwe nemheni kana zvichiita apa hari iyoyo yavanoshandisa kubikira nhopi, hanzi ndo yavanoshandisa zvekare pakugadzira mheni. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Inini ndiri murume ndine makore 36 years yekuberekwa. Pandakaenda ndikanoromba apo pandainge ndichiri ne30 years, chakazokonzeresa kuti ndinge ndichiromba ndaiva nomwe mukadzi uyu wandainge ndichigara naye ndichidanana naye. Mukadzi uyu ainge ari mukuru kwandiri. At that time ainge aine 36 years, ini ndichiri kuma30 ikoko. Saka zvakazoitika ndezvekuti nemukadzi uyu takati tawana mari, ndipo apo patakabva tazosarudza kuti taifanira kuti tinge tichizotanga business. Saka iye akabva azoti taifanira kuti tinge tichizonovhura shopu iyi kuma-areas ekwavo. Saka takazoenda kuzvishavane ndokubva tazonovhura shopu. So takati tavhura shopu mukoma, ndakabva ndatoona kutoti munhu ainge ava kutotanga kutochinja, ainge ava stubborn. Saka kushopu uku ndainge ndakati kunofanira kuti kunge kuchizoenda hanzvadzi yangu ange achienda kunoshanda mushopu imomo, but iye akabva azoti no, zvinoti netsei because handikwanisi kuzocontrola vatete. Saka akabva ati it is far much better kuti tinge tichizoendesa muzukuru wangu. Ndikabva ndati iri bo. So takabva tazoti muzukuru ange achizotanga kushanda mushopu muyame. Mukoma nashi ndakabva ndatovharwa shopu iyoyo mukoma inondirwadza zvisingaiti. Saka mushure mekunge tatanga kunetsana munhu ndokubva andiramba. One day ndakati ndichibva kubasa ndobva ndatosvika mumba mutori muground, ainge atobva kuno kuprovince kwandiri ndokubva azoenda kuCape Town. Ndakarwadzirwa zvisingaiti mukoma, ndokubva ndatotanga kutosara paya ndichitobuilda upenyu hwangu zvekare. Zvino mukoma nashi ndakazoti ndaona kuti upenyu hwainge hwakaoma, ndopandakabva ndachizotanga kufamba ndichitsvaka un'anga inondirombesa kudzamara ndichizoenda kuMozambique. Saka pandakaenda kuMozambique ndine umwe mushonga wandakapiwa. Saka mushonga uyu ndakanzi kana ndazowana musikana wandinenge ndadanana naye anenge achiri musikana anenge asati
akambozvara. Zvandinofanira kuti ndinge ndichiita ndezvekuti ndinofanira kuti ndinge ndichizopisa mafuta aya then kana ndamapisa ndobva ndazomazodza pasikarudzi yangu musi uyo wekuti ndinenge ndichizonorara naye. Saka ndozvandakazoita izvozvo. Pane umwe musikana wandakangotanga kungodanana naye mulocation matainge tichigara. Mukomana achizuva rekuti tinge tichizonosika bonde rakati rasvika, iye akauya kumba kwangu, then already ndainge ndatopisa mafuta aya ndokubva ndatanga kumazodza pasikarudzi yangu kusvika ose apera, then ndokubva ndachizoita bonde naye. Saka nganga iya yainge yakanditi mafuta awa ndichanoti ndichinosika bonde naye musikana iyeye, mafuta awa iwo anobva azonopinda muchibereko make, obva anogara muchibereko make, robva rangoita zifuta rinenge rakabloka chibereko chake zvekuti kweupenyu hwake hwose haazombofi akaita mwana. Saka hanzi kusaita mwana ikoko zvinenge zvichitoita kuti inini ndinge ndichizokwanisa kuitawo mari. Saka mukomana ichi ndo zvandakaita izvozvo. Ndine musikana uyo wandakashandisa paurombwa hwangu, munhu asina kana chaainge akambonditadzira, munhu wandakangorara naye only once, ndokubva ndatomuramba. And ndakamuramba nenzira dzekuti dzakamurwadza because later on ndakazomutextera paWhatsApp ndikabva ndamuti iwewe I cannot be with you. Akabva anditi ko indava. Ndikabva ndamuti kana ndikaramba ndinewe ndinopedzera ndava kukuhurira. Akanditi ko why, ndatadzei. Ndikabva ndamuti nekuda kwekuti haunaki, hakuna murume angamboda kuzorora mukadzi wekuti anenge asinganaki pabonde. Akarwadziwa zvisingaiti, akachema, akaita sekunge achazviuraya. Ndikabva ndatongoti handikendenge, ndokubva ndamubloka. But mumwoyo mangu ndainge ndakamuda, but ndakamuramba nekuda kwekuti ndainge ndichiziva kuti munhu wandainge ndatoshandisa ndaifanira kuti ndinge ndichizosiyana naye. Iwe dare ndo message iyo ndakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma ava mucomment section. Naimiko zvakangoma hazvo vedu we yo pakaipa.